kutaura nabantu kuti mapisi kwandi kuita kuti anti mimo auti ngendo gwara kurupisa singatomboitwa mazano vanhu vanongotara pamatails basi pambedhe ndena nokwira mapisira panoita waya zvangufanana isi titakavhura mawindi so daitoti mafeni emumadenga mafeni emudenga kudai muita kunge amhenu kunge musina chamakaisa kunge pasina chamakaisa makaisa feni idzadziri pausiku ndotomuka pamubhedha pae ndikutoti pasi zvamarara ndozomuka kuma4 ndopanengwa kunzoka chando mapisiro ayanaonakai inantoda mvura mupe vana mvura yakawanda yabo kwenyu maisechi Seriously. maone pete olainire ndaswicha mama sim cards maise data ndaswicha ndirenyura rine data machi data sosi mari ndisakawanda zvikadi 3 kiki zvo munhu atodata kuti wavatsa zvinayaskana mapisira kuri kuita mutongo chakurura hembe kamfoti muka kamuhande vamubvamu handei Kanatoreo. chimuka iwamanya utipe icho timutse tipe icho lemoni asi unota usiku nai Nana wakamfoti Nana muka uti zabhiza uya wazooneka chirunikwa kuchirova wazochiderera kaona tachinakana basi wangochioma kuoma uchioma uya padhuze newe ipapo padhuze newe aine mapu echijaira zvotoingira ibhedhe munhu akavachaira aiwa mukapo uya kuno tiza choruma ichi tiza usaparuma uma uma nice uya chitora picture uya come uya tora picture uya andei moto andei chivatora picture chi isaicho keli man remove the thing aditora happy birthday to you. Happy birthday to you. Mumbire man. Happy birthday to you, Kamu. Happy birthday to you. Hip hip hip. Hooray. Hip hip hip. Hooray. David no kama chenchera keki seko wasingadi kana kumira pa keki. Ari kutochika ne keki yawe Kamu kwana iwe. Kamu kwana titorera kuti chikafu chakira mumota muchivana pane madrinks weka kutodla chikafu chako haudikazve vezvirari takatiri nai chatitisire zvakone muzviki tida kutamba isi imi vana imi muri kuzotamba nditika labina varudzikona okay mushona mutamba kuti kopingi aufane makeup nanasi asapetana nei kwana yakava kurova chirovera chibhiza ichi sho kuti baba chirovera chibhiza ichi iwe kwana iwe kamu nyama iripi baketi asi baketi tati baketi kwete ndikikiri take baketi chakada mnamuteerera ndichinzwa baketi nechipeke zvakasiyana takuti baketi baketi anozitira muzitenga muri zivi kusikana kutarisawo paya
Unoda munhu anoteerera chianudzwa achiteerera. Handiti akona kudzungaira kunyepera kudzungaira mimba iraundi. Ndati bucket nechine kutenga zvakasiyana. Bucket. Acho adiki. Nana. Ange kumota nana. Awaramba wena. Akati ndodiwa. Oh, akweva Matthias Melly. Nossa, vamos passar nisso. Kweva plasma kazoye. Kana. Aha. Ajuve bodo wedwe. Ah. Ajuve kana maika kuti mononyana makuimbigwa kuti uzvidira isu. Anobata ko. Achidisi. Icho. Sembra Tony. Audi. Let's say I'm not kumimbire. Makango idla bribe to celebrate the birthday. Akaenda bazindike kiki. Comfort. Chauya kamjuice. Wachibata wani. Nana, aku ni Nana. Nana wetu. Wazobata wani? Nana. Wabata. Wabata. Nana. Oh, Matthias umpiwa. Tikara Nana. Wabata. Aso abata. Nai. Nana. Nana adla keki. Keki watori. Watori keki. Da last time makazvitira birthday party renyu risira kamu. Makazvigochera mukazvimwira iye achingotamba kwanamboza ndosaka ari kujamuka kudai. Akati zvizvi. Akati zvizvi zvandavigirwa izvi pano. Handizvizivi. Maingoti kusana ndo birthday rakamasa kuchizvivira inyu kuchizvivira gogo inyu kuchizvivira Brian. Zvakatoitika. Tete edu na Matthias Melly. Kongo chinja. Tete edu Matthias. Uko wanda. Muta unga idano uya. Ando kwa nini papa? Wokuta ayo nyurwezi. Chiri wendidze muzika nawo chipakujaivhira chose. Mami ndo vane ifoni yemuziki ishona ichiva nayo chaiyo. But my comfort ana yemuziki yawe anodze kuchipingeri chemuziki my comfort. Ona red jama. Ona red. Leta. Manja.
Dia akan ngomong sudah baca. It's no fun. Tell them to make fun for you. You must make your own fun, create your own fun. I'm going to put music so that you create your own fun. So that you play, you dance. Then, hey. Wait, there's no one guy, it's fun, it's fun. Create your own fun. I'm going to put my name in I come for the side coffee. You want to come and run tomorrow to go. Mapiana mo kung tibay. Enjoy. Sige, sige. Isla. I'll see. Isla tamna. Isla. Tapi baik ni kalau bukan. Wendy, Scoopy, welcome. I'm telling you, I'm telling you, I'm going to yeah, but when I think I'm going to come back, yeah. Don't come back, I'm going to go up to look at you, the bus. I'm going to make a grand hearing. We have jump up a tune. Tempat. Madu apa nak anak guna biasa? Makapusa. Come and show them. Stop it. I'm on the cake. Hey, Baba, Oyo. Come on, Mrs. Man. I jump on Icho. Ubu Masha. Icho. Come here, Bina. Bina. Hey. Muda machezo deka. Muda machezo ga. Metias. Amuda machezo. Muda yoi.
Alright, chimbomira uyu yambotamba uyu. Uyu ngambotamba ali 1. Ndinayo emang 4. I've been ali 1. Emang 4. I've been ali 1. Hadi. Only 1. Hadi. Nore kushela kusoba kutamba bedwe. Tamba nzimbo kupima pa nana jawa. Ah, para zvimatamba apa. Pana kana zvamutamba. Ah. Tamba. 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 Wakeli yote. Wana sisi motembere. Kelly. Karibu nyara. Ya kusoma. Wakoma na zvinyari. Sasa kupachira zvakuri. Imkojo. Uyo. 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 Kelly. Kelly yote. Aku yo alini ko binandro. Binan ni binata ko. Binandro. Kamu tak kutaka matamba tu. Yes, comfort, yes, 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 yes. Unaona comfort sure? Yeah, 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 yeah. Unaona comfort sure? Unaona comfort sure? Are comfort? I'm very fast. You come for it. You come for it. Very fast. Very fast. Shamba kwa nini? Shamba kwa nini?
Nanga mtuzeyo. Zakaoma. Ni wara kumponesa. Uzakatanga wakati unokuera ubasa ngazvino kuisa ko. Sakaitobva unoni ingatoli extend. Sala pachigara. Sala kutofacha. Kaba chigara. Musikana amatenga Gachireka zvechimure pinki. Nokuti kana zvichimba maoni ngekuramba marodadzwa kudai iye uramba achita futi izvozvo unozosvika pakutofa chaiko ndeyachirega achirega akakona kuramba munoramba aizvo vana metasa kuti kokota vari kutoka kuda chivharo chekeke vapei keke vari kokota kirimu iyo muchivharo zvakaoma ai vapei keke racho vacho aiwe vatokomberedza vatokomba vana kuti vapfekedze chigaro chiregai mupiwe keke chiregai kokota chivharo chiregai mupiwe keke musakokoti chivharo imi uyu nakakirimu hairwisi mudumbu haitapiri yangesuza tonzurima Comment, Papa? Papa uchiramba kubata chimuka chako papa vauya auya izwa yanzi auya asikana auya vavakamboti vavakavo vasikana vanoya vakabata magrosari varume muri kwahereuko basina kungouya makapunyera makabata zvigaba zvekasolaiti nezvigaba zvemablack label varume vanoyakaa usauchise zvedu apa uyaende norumisa apa imutimwe exactly varume vanoya vakabata madhanone evana zvakaita vabakamboti madhanone avana vouya vakabata madhanone tozoti zvedu tozvimwira rishele yedu ichizvimwira hauna kuuya vakabata zvibhodhoro yesikambaakoti muri sei tikati asi papo madhanoni atavikigora vakaotile madhanoni tilezodi madhanoni panapa arume muri kwahere uko anhurume muri kwahere uko madhanoni ava vakavhunirwa rume patokouya makarembedza maoko kuti yakubva kubhawa kupidza kubhawa usingauyi nemadhanoni ziyo gatireri iri mberi sekitidhoi sekitidhei redudo wosvora hazvidi mushogwe nai hazvidi mushogwe wotoda kutivesaka zvakakunakidza manje takuvesa apfeka mari chativesa mawana majikokurudza munamandiudza ndaga mara atidile amidile nekugeza shamwarika vakaipa tatotanga buraika muri raiti here kuri kustereti pamaimeka poti pamaimeka pamirweya padikaberi mbenunga mazviona zvatona maikafoti mazviona kanzi masina saidedi vakapfugama ndakamoitaura nyaya iyi kwai ati mabvi anogwadza zviti mazviona ka mazviona handiti moti kwai ndinoumana moti kwai ndinosiumana simeni zvamotara zviti here zvakudhara nezvavanhu vakudhara hera munai rudo lavemediasineri unopimirira kupuwa keke ne haubikirimu unopuwa namamhanditika nderakoira kuna munhu anoda zvinotapira ndezvenyu indomveka hembe ndiosina hembe chete vanga achijaiva vaijaiva masweta yamba
Sure. Sharp. Come. Hey, oh, na mai. Abanya wena. Oh, na mai. Chabu. Sharp. Hey. Haida tina mvura. Inga kuza mvura. Haida tina mvura tisi. Ugu. Saka zino uzaje. Zino. Maramba. Hey. Mbona moroze? Aiwa, zino kuchaiza kwa jamaa. Ndatingaito manya. Namcha kwanza kashigara idu pano. Direct. Tangoja aiwa, ngongana kitana chingoto ebede kumwana zvinongona kiti. Zvinenge zvinodadara zo. All right. Diringije. Kunge kusaida hapo ngapi hapo hapo diringi. Uya kuno. Mulzana ere munhu. Uya kuno. Mshono. Ngau yakule diringi hapo kunge kusaida diringi wewe yamwe diringi hapo. Ndo vakazara mashona acho ngauye. Papi kunyara kampana. Iwe kunga unoita kusingari diringi saiwe. Unonyara mvukuru wamunanga gwamu. Ya umwadika. Bombo. Magaita wani. Diri wani isi wakaita wani iwe. Unotambe? Ya, wani kwa ndakanyena mazoga mama. Ndo zvivatse muzi. Ndakadaira mama. Number 1. Mati chirungu manje. Chirungu ka. Makatochaidza zva makadera. Oh. Hii moti moda kuenda paka imota zezeza zviri so. Tipora marecords. Tojai. Tipora marecords. Toenda tese pakoburuka muzi pakoburuka muzaji. Yana mvura gezi. Ngati chena kutoburusa zvozoka. Ndati zvinezvi iyo paka imota ipapa. Kutoburusa zvozoka. Hey. Vakaipa. Yo. Akunyara ndokuziva mama. Ndenda kuchipisa. Mushandirepi? Ndaichandira pakutora kureda. Womamshefu apa? Muchandefere. Inge kubasa kwawe. Azuti vanonge vanayo weekend Imagine aina makamera. nawo. Akurumba. Wakwena msoro. Ina mama. Wazimba. Ona na. Mazimba akauya koshanda kamuno. Ojeita chali vari kuramba nemari. Abasi vanawere doroki. Iyi riri muchigubhu richadakazina pamasi. Manja waenda. Mbakafuti munombodoro naitota mudoro ini. Ndomwa bonza zvimabhleki zvemufriji beauty. Dzidzisai babami madora. Bamnawo mudoro. Artist asinga mudoro. Bamnawo mudoro. Baartist anoita. Handi muna pamete tiri kuise chipapa. Nditakatobata masipodoro avo paya kuchinzi chidirai. Vachimbo paunomboti kapa ive weya woti kapu wodzokera. Ndosaka energy yavo isingaperi pastage. Vakomana vasulu vaya. Vaibaiwa nemadhiragoni paya pastage paya. Ndikati zvino achashanda here. Kuti energy iite. Tidzai kumwara shole inoziva shole iyi. Nokuma glass. Asi hope yavo ndeyedoro vanonyepa. Manje avapefomi zvokulasta. Ndi atisika. Vanoenda kushewa kunzi anotanga na12 kusvikira kana na11 kusvikira na4 paidzi. Muri sabva kudai munonyepa idzi. Mudi. Zvona mbuti Ndinozvazhinji chachizoita zvakumana brongo chichichike. Ndakadhaka unorova manje. Ndakapfuma unope unorova. Izvi black label zvauya. Zvauya. Kunyangiri. Uyasara mota. Izvi zvauya zvibamuni gadirowe. Gadirowe ngezvedizvi. Ndinova black label ndine. Ndika mangwana. Ndamasisira kupene iona moto. Juma drink. Apele mama. Oko nevanda ndini. Arimo wani madribu. Womane mudira umu. Akuzorita kuwanda manje. Koko iri masi. Panda saka ngawatenge Sprite. Inoroda Sprite. Okay. Sprite ne Fanta. Tomanya ibama. Manya ne basi. Umbotenga mzanga 3. Avega yembe mna. Fanta ukita Fanta ne Sprite. Chakanzi chichi kuti jo shocks in ferry. Shocks in pen. Didire. Todira. Muri right. Akiro boje.
Boja, pane ria matuna mota ibotoro kare. Direction. Ngeta utakurambira direction. Mota wazere chibotoro raka. Botoro chete koma na Magesa nya bomba. Kona. Ibu ke ndike. Nongana naenda mumamuri baba. Zedu zao ya maje. Izo na zedu kaizo. Yara la piena. Izai zedu zokuchipinge. Izai zedu zokuchipinge. Zokuchipinge. Kuzodoi. Kuzodoi stamba kuchipinge kumafana. Asita shida. Wacheni baida. Izai. Ajina moto chakazara. Wotora kepo pane kepo riya. Tambo ya white ya ndanda. Kujazi hapa ile. Oh. Jai. Azita kuti kuzamu kuti ichache. Chiri mumhatso chinenge chako. Takuchitsika zvedu chibhasikoro. Kwakutye mushando. Kumushando ngekuri naye. Nditi. Ndaona muchidai nguwa yakagara baba. Naenda kunda. Okay, ina musiri kwenda kubasa. Pane mudati atibaisa pasi. Ngani mutorero kudzake kunda riko. Okay. Zafonera vanhu tu achandiudzi kuti awana imwe mota. Okay. Kundofambira mahara. Ndimwe hama zangu zvo. Mauya kudaika. Vanoziva ihanzvadzi yangu. My comfort. Handisi. Baba mningina wangu. Jamba ya Junior. Bati chiri kuizo hizi. Bati vere kunoko. Sambweshe mwakadai. Ndisaenda gakwaka. Nakumuudza chinhu wani. Mundinamatire musi wechina. China ndo musi wa17 handiti. 2 o'clock nende ipinda muklasi. Ndinyora code 14 learners. Okay. Musi wechina. Mundinamatire 2 o'clock. Pamabupana. Mabupani Victory Street. Unozoka nayo? Unozoka nayo. Ndakuudza ibozi muri hama dzangu. Yanga iri secret yangu asi kuti masvika pamba muri hama dzangu ndokuudzai zviri kuitika. Hapana kuramba mzangu. Hakuna kuramba. Simukai musaka kuti vhundutsa. Comfort. Uya. America
Kana wako wakati shamba. Jai patoni baba. Oyo. Ono nazo ngotoro baba pia ngoti yangu. Hey, ndio bado kama kitu za yeye kumshauri aina ndio. Ndio kitu bado nataka kuishi. Iwe. Muona baba. Ndio vakatidetsera zingi. Takatora mwana wangu na Jude wewe. Anaombotenga mapambo. Atina kana stress. Zvinhu zvokupfeka, chokudya chemwana everything. Kizaparu nare nyaya zeru. Hapo zapaka 14. Acha ipapo. Ayo chiposuke. Ione uyatogune. Ozimu. Chiposuka yo. Exercise. Dikadira kamunorwa. Achiposuke mdani. Ndio chiposuka yo. Hawoni. Hawoni chiposuka yo. Chiposuka yo. Uyo. Deixa-te. Ai, como dentro aguenta. Dentro aguenta, amor. Você bom coco, dono do tio. Pode crer. Rua, wamona mamulo. Nurumu wako. Ubi. Uyu. Diani.
Saka speaker song yavo ziyadzima. Saka chija dia. Song achiti nokukwidza volume Inofana kudzoka apa yapera. isapulazo baya volume Chine moto mfama mukachipedza chito. choda kukwidzwa chiri pauyu Chakabayiro. waenda paricomfort sharp oh uri pamuro tatoremba zvekutanga uya comfort kamu comfort Happy birthday to you. Oh, Jijek. Yeah. What are you know? Yakonekta. Yakonekta. Chirikuramba. Ina manga. Chia chiri kudini. Icho konekita icho to. Tachibatere uchichacha. Chiri moto mukachidika. Dakuti akonekite kangu kakati ucha. Konekita aiwa iyoyo huru yenezima konekita ichi abhatira. Achiche tambo yacho. Kize pabhatiri. Mbate ichi. Madi yako. Come. We'll take it. Hey, Geli. What you? Geli. Eh? Geli ya pani moros. Geli moros. Momuzi yako. Momuzi. Kwa ni momuzi. Jaiva. Chalaija. Achina ulaita. Uri ulaita chimwe changu chikuize. Hicho jaya hata kuna zibata wale jaya. Adi Jaiva baba. Jaiva. Odo Jaiva. You don't know what she ever tried Uropeza. Zikampo jana nepekije unipasa mangano. 2. Akakwana 2 zo 1 zobwa. Zakura. Jaja mudare. Utamwire. No chapa. Aro aichi. Rakenge iri. Ira zaka tona rikavhurwa ndoraanda kuti akazidere. Akanyadza haana problem. Asi kuti waraona riri black iri kazolai kada yachembera kuda. Ayeni wati wanje. Ngajoni. Manga izavonomuka. Unochira iwe unodai handisi asantaura here anatotaura vakatopinda mumba vakagara kuti tichikurira uko chakanyara manga achina vhono here chiri vhara inimise mumba ati uchambochisota okay izvasetarikamusi kuendesa
Nedoro moja necheke. Ah, nasi mchana. Where's the plate? Jana mapiano matambe version Tagira mapiano kanaribu kanaribu ai mambo jaya ba Itu kamera. Itu phone. Tahu mengira. Wah, betul apa pak? Tidak baca. Kapot. Ada phone. Ya. Oh. Aku dah phone. Ada phone. Jangan main phone. Agamada phone dulu. Wala mati ibu dan. Ansangani. Ani ndo dibaniza. Nikaza dibaniza bana zote wai baba. Madoro jese basi zote amara. Punya betul memerai. Keke ndo wao kwa kuona baba. Like kana mata mwa fanda boti doro uti. Iwe. Gare no bamni mazona po gara taita ande ayo gara uku kuna piji kana ma ndo na TV babu ya kuna piji taita ndo gara na piji taita jijiri ja bamni ni bamni na vya ma kura garozo piji mukaza fura ichi chidiki motenga gesi mukafura ichi ndogona kutengera igesi Fura idoro ibani mwidoro itazimo vomwa muri wani sure Bana msodzi pamatama. Kwanza bandi na misodzi pamatama. Mai andina misodzi pamatama. Hanzi nemadhari stipleri wanojiwa hataure manyembo. Anojiwa hataure manyembo. Andina manje. Amuna. Ndorai apa. Ana yoba baro kamfoni. Foni pangu mongonyora zvinenge zvichidiwa chete. Zvazvita vari diaspora. Ganjoni. Mirai ndiende moto. Andiende po muitsvaki. Kudira kunonesa na baba.
Hey, motor on it. What? It's okay. It's 3 days. It's you. I told you, Banisa, very good. I took it over back up to my yeah, number one. Yeah, no one knows I can do one. They got a Tangamaku it is Andy. No represent one. Let them move a man in the was of it. Barumoto Bunza, the Babalan. We still know the Babalan. Kan nakatanga kwenda kubaza kukamana. Ndio nataka kwa chanzo. Ame gorenge gore sisi ndaka baba ndo jingere jamu. Na jamu gorenge gora ngadi. Ndio wakataka utikijira mtindo wakambonezo haikona chake manje waida tena zakanyanyisa haida problem yakaida vakazi anyanya ndakambona zoita maujumeso amene rakaita kutezo mas picture yake imwe inotenderera so abuda zvinhu so chei vanguti mnyangwa kusari kwari mapirisi nguva iyi iya iri nguva ino vakaraya Ini juga kwanza anochiwata unaziti. Alright. Bani ndo Yes, sengoma iye majambabwe. Iyo. Ndiere. Bani ari bazuri. Mboziaye. Iyo je. Mugove? Mugove. Manje mugove ndo akafika burgo racho rakafara. Saka ndaba beri babo. Irrai. Bani ndo toka katika namba wale kwa pila kabisa man. Oh, mchinda wewe. Jaja Man, arubaka maras. Azika.
Achina kuti moto ichi. Achina. Chinokurirwa. Ndiani? Mukuli nowa. Hai bachana uye. Pakutangaga. Dada kurowa samaki kuMozambique. Basi. Ama ikipata moto mazizimo. Ngai huyo uno. Ngai huyo unono je. Izame zakiro. Kana patu hapa zoe. Wani chirango. Ozo itazo. Yanga yabata yo. Dazi tirizirewo mugore. Mugore uri mu restaurant. Chai mugore. Yangu daiza madada badiri kuramba kubata ni. Baba uya jenge baba. Uya jenge. Ona mova yako hiyo. Mova yako hiyo. Yawe. Oh, baba jidora kadai. Live, apa ziriba live ba. Ziriba live. Ziriba wapa zirezi. Bazirezi. Zirigazi mutori jaya gazi jayo. Vanenge wakutori ba. Rowange. Ubudacho manje. Manga. Chiza zirenya. Mag, ujami lu. Milango na mlo yalo tokiza ni muwa. Kamuzo. Wabona nana kinosi kile kile. Bona kikana za shuta tafula ega kusendela na mwata. Kazi ni gara hospitali mwana wakutowele na tu. Baba. Kamuzo kabona gari charata kaise. DJ, how come to you so? You also are Jamgoy. DJ, how come to you so? Gore. Aizaje. Oh, Mungu wali baizanga hivi. Majura. Ndio na bali mgowe inoramba rekuyo. Iya ramba za mtamgowa.
Kuramba na why? Makone chakusipike. Ino bota ngokubata. Ndona kuti yakenda network yakadairi kuti network Connection. Inetsa kuti Yo mushandisa play ndondoni. Ziri mufoni here dzedu. Inokuya mugove iri mumfoni. Ina muna ndende dzitora pa internet. Sabada network manje. Wi-Fi manja. Chiri on here chi Wi-Fi. Chicha jeli. Chile data nacho. Data china zitika chikandira chika. Yawanikwa. Yakutoma. Wazira manja. Tambo yakazipika kwa itero uyikwezeza. Izape choperera. Kanako. Itakazi chaiva 1994. Easy. Akamoneza mchinda manu. Daddy ufana chaiva kuti yakudini. Toenda ka. Dodira. Ucheke marasha man. Ana kauya. Muturuku mwaish. Mutuwe 01. Bozi riri kupera after 1 hour. Sata akuda after 1 hour toda kuti continue 4 hours zimweni. Ni iri. One more. Yeah. One. Wakatipa manja tirendi mkasa. I don't know iri unenge kunira iri. Sama komorero inyembere. Sezi ita. Wandite leo. What a degree hero. What a that's bright. Hey. SIS MELLY lazimosimuka one more time. Yakuchinja. Vachamuruka yakuchinja. Ichada kuchinja. Ndambomurukirwa ndimbodira doro. Ndapedza yo chinja chamuruka. Yeah, sasa. Kwabikwa ndovi vakomana. Uya chinombore. Oh, bra unemu. Eto rewa ndikudiria bra unozindwa ndira. Yota. Jambaya. Unza chibuleki chimwe chiribe? Yeah, chiribo. Ajui. Kala chukutengere makuru komani. Anga dali makuru. Ezo mba makuru muzito mnyima zvidoko. Ngoti zito mwa zvidoko. Agero yesa ngati. Yo right. Maturano mwiwa. Saka itira zvidoko. Ngokutuma abotenga mari makuru ndikomani. Asa zomusa zvipakera. Zvipakera. Akarongeka. Wando umwe usipanaka. Lepo inopa Roba guru. Alright. Wamakuru. Oh. Kuizo. Kono ndio urukuita noise. The black spirit. Yeah. It's a beauty. What do you want to do? Got it. Tazarani tempura. Danuna no ridaga. Dai pani sikati. Maigara makare. Legilosi. Oji kurizira makombure. Ngoza baro kama dari.
Kana ni mataita zacho sana. Pane vatu vari kuguma zvepanapo kuma 4 or 5 vakaguma dzakadai vanoona shuwa takakomborerwa shuwa. Ndota ndiye chama ndoti. Vati vari kubuda Ndakida padendere jamba ya. Ndasvika padendere ndoti. Ndosvika ndoclose iri topaka mota yavanhu nditendo. asi muchatora nguva Jamba ya yakawanda. ndokuchipingi. Hai. Jamba ya wakasati. Jeni jamba ya. Jeni mubvunzei kuti Jeni ai ngobhuyai naye Unomuziya? momubvunzira kuti holiday unomuziya Angori kumweri pakuta wakati. mukangomuti holiday Makutambisira internet pasi manje. Ukutambisira internet pasi kai. ai god ai god enda kure musi aikwanisikaje aiga Isiwe namo. Mutupo wangu ndora teiko amai vangu vagozirerawo maita moyo ndisho varuzvi vakapera nenda jaive maguma tatakwa taida kusimusa jaive mazenga aibuda mangwamana amera muchigadzira mazenga Hai, ngai. Totenga mangu mazenge. jingobvunduruswa munongoshandiswa nando jingobvundura amwezi abe takatobhaka so ndachimborilakisai sekuru vakanaka tova pagireti remablaki mari pa750 vanotoma vagara papo vachikule mukuti kule vadi kutegeza vanofamba jaiva vakutambodzika makumbonyani ende wakatoseta kuti unoona dzipi music taura music yako dari kwange zvimadhara ujaiva one Number one. Teta uchodakira upenyu unokuvala chete. Isoso. Chete. Ai, kama kaka Kaita stress
kuna chimwe kuna. Hapana ndipo chakupedza stress. Hakuna. Chakapedza stress kutora wewe kutofa ivo. Chete. Ndio stress pele. Sevanotida asi mukati vachishumbikana kundiona ndiveo vanobara ndiona ndichitambura vanobara ndiona ndakapfeka majumbu. That's why ndamutaura kuti akona muzuva chini mundina matini anoda kupita kwavo vandotobhilivha ndo hama dzanguka Iprofini akundonyora nditi. Lenas ndonora Lenas Ndakapinda makirasi akawanda kuchituna. muchibasa Ndakapinda makirasi akatanga Blawayi. Kundonyora mezhi nda. Wototi wafoira. Indichona kuti ndatsaira izvi. Pakupinda rwechitu kuharare ndikanzi wafoira. Wozati ndakaita kuchava neka. Kanzi aupo wakapasa provisional. Musere pasi. Right. Waita musere pasi. Anza chitoro nokuwa nono anzira yeye. Nenge chini madoti ndobonisa anza yawo ndo anza izo. Ini. Pasina toerenga magwese cheke kuti watungo pasa. Kuzimbabwe iko ameno pamabopane ndichabuda onei mari mari inotobuda. chandinotongoda ngechekuti chero vakanyada mari asi chandoda ngechekuti Ibude. ndidzoke ndakabata lenazi yangu kuuya panapa ndofasvika pana pamuzi wechina ndakabata lenazi yangu. Inichonzirwadza pano vakandiita license yemunobata. Zvinoda mari ka nokuti mari ndadzinayo. Vakati munoduko vakati hanzi vakati kana usikapindi mutiraki uchida kungoti zveshe zviperori bo is 11,000 but uchipinda mutiraki wodhiraivhawo basa pindai mutraki kutenga license munotenga cherezoainambe kuti mukatenda munemadhemonoya nayo musingambopinda kana mumapinda munoya nayo kasi chinoita chekuti imimi munenge musiri safe nokuti patenga license hamusi kuziva motikari inouraya one mistake chete kuchiya trafiko kana one mistake pane zidombo kana chinombeka ndopamunofira ipapo saka itai knowledge yekuti muzive kuti mune kudhiraivha zvona zvagara zvinotaura ini nokona katovatora ndiri kupinda mutiraki kudhiraivha zviri muromo bhozo kubasa ndakatombondesaya nemurungu andifonera kuma11 oti hanzi ndiri kuunza dhiraivha wodiwo pabasa pekunge asina kuuamaiona michini yeshe yakadzara pabasa yayo yese nematiraki ayo zvese zvazve zviri kuda madhiraivha zvese so ini kudhiraivha zvandiri kutopinda mutiraki asi nezve hakuna muzilenas hakuna tiraki but ndikangobhasa lenas ndakuenda ndepasa ndotosiya ndabhuka license yacho ndeitopedza apapo ndiri kopindemo mutiraki andowina ndakakabana nemurungu ndatora tiraki pabasa kuenda kumoinoi kumaini ndochomufonera ndiri kumoinoi kumaini vowati vari kuda diesel ndiani zvikazi dhiraivha tiraki kuenda kumaini nedhiesel ndiani ndikandini zvikazi iwe uchodhiropa foni uchofonera wife wako ndaatenda nedhiesel uchouya ndochodhilivhara diesel uchodzoka nedhiraki ndochori pakapo mate murungu uchondibhira kuona shapu ita license ilast year zvine zvato zvizivi ndiri bhizi nelicense ndakuzomuratidza yalenasi ndauracho waiona lenasi Rakanaka license ndo IT yemunhurume chete so handifeili ndikatofeila zive pane madhimoni aite apinda pakadhimoni straight ndakambotorwa yangu mazuva pera ndasiye neunobvero toraidze muno because kana mapemiti enyu apera next year munenge musingazafambi zvakumunenge mubati
ngomana ngoba bachakuthi license kuba mfise kuzibabu ukuthi yini umsebenzi wabo bathi papers Bani bathola yemuntu license next time after for saka baka license kakusebenza ana problem. Ndinozobva manje ndinoda munhu imari ndikakuti kuti ndo mari ndora ne. ati magaramu Ishoma. Mari yacho ishoma. magaramu chi driver saka kuti muri kutanga kutenga yemuna ndongoma next was sure achamba twakazvirega mamarodi blogger Yes guy to find one manje. Hono ngokusa license kuzobva chinotonzi Asinyayo anyatsi kupasa. Yeuda kunyatsa kuti iyo ndo ichapasa mira imuone next year kuti zvinenge zviita sei iyo ndo yakatopasa Yabona kanya. ava nekuti havachadi maforensi havachadi kana chiti mafuna arura masabafiti. aiwa imuna machira avanezvakutingorikazezvabereka why because zimbabwe vakanya kuwandisa sare kuma mutu mota dzinoi dzichidza kwenyika dzekunongo dzizimbabwe inyaya kuti zimbabwe dzakaita kungwarisa tiri pese pese everywhere tiripo hamuwani munigerian kumaini hazviti munigerian kumaini hazvigona muwane muzviganda kana kumaini hazviti but mazimbabwe dzazirimo Muzimbabwe munomuona mutakishop. Munomuona mutrack. Pese katenga we ndiye manager but ndiye manager. Saka mukamboona munhu okuza miki kana kuti chikoza miki hazviti Zimbabwe riripo saka mafoni ari munhu mazimbabwe idzokerai because vakupinda pabasa vakaenda kama basa vanodii anoritoweka bheki okuti Apo watikaenda bheki ka takosimudza nyika yedu mbona vanosara veikwangwara. Ngati kuenda kumushakwega tinosiya tapita mishanga. Taitombotara mufano wewe ndoshanga madzimai mazhinji anoyaitira dizera nematiraki malinga mazimbabwe chete hakuna mutswana kana muzambia kana mumozambiki kana chii unouya netiraki pabasa pake atosvika netiraki ari mudzimai ukamuti masora sei kulezi utodaira Ojaye kumapiano ka. Kuti vana vajaiva. Ojakai kumapiano. Vana vaona kunakira. Ngandiona kuti yakubata ere. akawandisa saka vane vachikoona vakutoigona kuti ndo vatoga vakazara muno zvavazokeni next year kuti mune hondo chaichaiyo next year ndirai muone Next year muna zvakuda zava kuita zvigari. Zvichakonzeresa vokambokoto pakuti macritical skills avari kutaura. Anditika. Separation, segregation yevanhu pakuti uneducated elder chinenge kuti isu takuramba nekuti hatina kudzidza. aiwa mirai munhu maskilled workers akagara achingovepo ationa vanotora vari kuda noti maskilled ese vane listed critical skills dzavanoda ati dzanosadhiskesi muno ndo dzaunogona unogona aiwa zimbabwe so vakatora madoko kuti auye muno kose that means nyika ikonomi yavo inofa ndozvatirizvi ikonomi yavo inofa because michauya ndinofo ine takshop yangu akodzi arikona ndapedza ndinopinda pese chidaro ivo majoni vavachisendesi masambo dzanoshanda kafunem vemuno vakashanda 25 vanozoda kubasa musi wako vanogapei zimbabwe rinenge richingoenda chete ero risina kukora rinenge richingoenda saka izvo nezvo manje zvinga izvo zvinoita kuti maemployers ade pane zitende yakaitika ka kune kambani inodzinga mazimbabwe drivers kucape town unobasa kambani yenzi yakakupa mazimbabwe more than 20 something drivers because zimbabwe ari kubatirwa unotaura kwakuadvertisa mapost anditi unopa madrivers vanzi pavanhu vakaita turnout yevanhu vanga varipo zvisakazara drivers vauya pazikadzai mataxi ari panapa manoita kudhera sei zambia kuti wati mainternationals mapassports first qualification unopaona vakwanaota vanhu 5-6 vana passport unopaona the rest ndobva vati vakutikana vashoma iva vanzi vakapinda basa vanzi vakadhiraivha matrakai Cape Town inokutidzedzika Cape Town Joburg Messina pabodha ya
But you think about bridge manja baba. Only realizing that once they cross the border, they are also foreigners. They don't believe it. Because ushipinda ukaya kuti kuite Kwanza wakatofona bag yakutore matraka yenyu ukeno longa proceed takukonewa anobona bakusema matraka hapo nausha matraka hii kama nainga varika nekuti masia matraki kwa chapana madrive ari anoda basi makatore zobe kwa company irikisa economy mu government iri badala tax iri kuti business makudzinga vanhu vari kushanda muisana vasikashandi. Okay, if you see a very bad idea, you cannot take a passport or something. What would I want? But if there's a problem, never foreigners. But the moon of the problem, push up employers, which is one of a company. Why no one's going to piece a couch to such a track? Push up employers. But even they should give the opportunity until I put them as well last year, employment too. But not taking a employer or employer just from outside. An employer will think the community. In a mind, I think a magic. In India, I would tell them Majida to see what I can do. Because we want this, though you're at this. I think to the one those I don't know mugaro chatina nazo eiti ndiri kurwadziwa kuti ndinogona kuhira munhu ndomuti basa iri zvaki laichazanda uchitengesa but pane nguva dzokuti unogona kunga uri muRustenburg anditi wozuri kudiwa ivhu pabidicom after bidicom uri kudiwa ivhu kulikalong after likalong uri kudiwa ivhu anditika so panoda munhu waakuziva mesi kuti kana ndikatora ivhu iri ndodropa mubidicom ndofa kudropera munhu une keshi ndotenga futi ivhu mubidicom imomo ndoenda kotengesera kunouri kulikalong ndichienda kusvikira asvika kana kunana lengerenyane kana kuri kunana kwano so vave munomu ukamuti ndoda kuti ivhu riende kulengerenyane akaenda kulengerenyane akatipa unosvika wapaka ogara oti yachaya bosi uchandifonera undibhira kuti ivhu rodiwa futi kuti kura muchana maona mani saka ndochionesa ndakasvika singachaidi ndichingoburuka unonga wanetakuti bhazi bhabu ndichingoburuka bhazi mupritoria mu ndakamutuyawo ndichore andinopona ndikati achireka izvo manje angatofanira kuti hama yatouyai aminototi oita sei kuti mota ibva mumaoko mako haazvikwanisi kwete kuti basa kudhiraivha mungofamba chete kuti wabatanidza chawaitaiti mudhara zvikanzi ezvi manasa mukauya basa ratambiita panapa hatiri kwanisi iye pachina ndikuchandara kutoti mapemisi akanzi achahenyu chikanzi suwa madzingu amuchashani panapa nebasa riretirikuita rikai ini ndombarizaina machangana notaitorizaina handichakwanisi kushanda nemhaka ina kuti basa racho riri fani risimbo but roda it's result based andinokona haisi kuririza saka iri right zvinonetsa upenyu zvinenge dzeitoui chodiwa manje aya maisa muvhiriji mukomana pamukomana wangu vanoisa muvhiriji iri ndo riri kutendera pamukomana moenda mukomana kambojairi kambojairi futi kambojairi maisa ngonono zvitimaone isese zvono timaone kuti warigamakana toda kwai tiri kuda jaivi yako before kudzoka tatiri kuda jaivi yako spice yakaperera ndotenga iyane iyeyo uchaisa kunguruwe tautenga izikawawa enda mani
next day ndikaitiona next day chanisa zvizikai but munofana zoti yamafana zoti one kuti panonzi pane macriminals America nyange yenyambori Zimbabwe yes atizirapi zviriko but kune vanhu vari straight way zviriko munonzwa zviriko variko saka izvozvo kana vachimbozama regulations vanofana kuconsider chi zvinhu izvozvo mukusangana nikweni ana nokuzidenzi kuti hazvizivi vanozviziva. The thing is vanoiswa pressure nevanhu vemunhu handikukona kuti vanga vasina basa nazvo maporese vatanga vanhu ava zvokupisa murodhi vachienda kunopisa matakshop vachidini ndokuti serious vakaita kuti takuona kuti vanhu vanotokuvarira muno zvina kuti vazorivadzokere kumusha kwavo vanovhota vakadzirika chingoripo chekuti vakuda norejesta kuvhota isusu vanhu toenda kunovhota kana kuri kuzodzingwa muno tonogadzirita hondo yetu kumusha kwedu chigadzisa kumusha kwedu. But munoona chi ma-Africans, that's why we are cased. Knows that why? Ma-Africans, you just say how many coups that come Africa? How many coups? Overthrow. Why is it that? No, but they were ma-Africans broke 1990. No, gamuchira fufuro ngwaji. Ona pakaenda ndiani uyu? Wadaita ndikikiri ndimutlandi. Mtlandi commission here. Ngari mtlandi uya. Muzanje kaitiko. Bai investigator zvizvi vapedza kuti vapedza resort yako. Umbodzika helmet ifa ke Diamond. Ai so tinotenda ndibasa ramamukita Diamond helmet imwe yakadai. Wewe unokuri varachi muromo avagadziri real problem. Nenya yefufuro. Corruption iri kwese. Saka Sadik is all crazy muZimbabwe yasira kuti avazvizivi. Havasi kuigadzirisa manje. Ndozaitaura vanhu vachitoti inogadziriswa nani nokuti kwari kugadzirwa ndokunotenga kutotiwa yakatangira Sadik vasina kumasambisa vaya ndo zvavanofana kuti vadini vaite kuti no Zimbabwe ine crisis yakadai ngati atende unopanzwa vogadzisa district sine necorruption mukati manje ivo havaiti izvo ninyachi vanenge vachidya pane makareza point atakati akati instead kuti mudzinge zviri nani mufurize maassets emapresident because mapoliticians unomuka vane mabhazi vane mapalaces zvose zvakakura hezvatika asi unobayiwa chisu vari pasi zonzi aiwa vanhu ivo vanoita mari idzodzo ngazvifuriswe izvo kuti vaone kuti kunyika kwakune crisis sei vachiti muZimbabwe wakaita mari ini ndoenda kuDubai ndovakira kuDubai zvinge vati munyika mangu sei ndichiti ndikarwara ndobhururuka ndienda kuLondon for medical check-up ndichisiya munyika mangu mandiri wakafira munhu nemhaka yei selese uleseni yeye mandiri zvakadarika asi zvamutaura zviri kufungwa dzenyu kufungwa dzana ndipanga ungachigadzisa zvinhu zvika izvi hazvimo vatofunga kuti zviri next target toro vapapi kusitiro webhegi akukona saka zvichatonetsa imimi mukuzvifunga muzviziva but vanhu vakucha action vacho ndo pastori ina nokuti akati wana bhega kutofunga dzega nditoromera kuenda saka panonetsa munoona nyaya yakaitwa yekuti masanctions ere mama yamasanctions ndikamwa chimwe chikwereti chegrade masanctions yamunozatanosevenza anoshanda mabhizo ane effect ndoatozama kutaura anoshanda maishandi anoshanda mina ndikutaurire zvinezvaa masanctions anoshanda but anoshanda kuvanhu vari wrong masanctions acho akaiswa achinzizvo tida kufoseredza nyika kuti idai but ari kutsikirira isi tagara tichitotambura tagara tisitiri kutsikirirwa nawo vamwe havana basa kutomboziti havana kana kubasa masanctions because ivo vari bho vari kumusoro ikoko isu povho manje masanctions ayakutsikirira isusu futi akaiswa kumaright targets andisika masanctions ombaudza munhu angabva uyauya shamari kakubva nhasi nyange ukarwara muno wabuti zakaita chiwenga ziya paukaonza muno vaiparukanzi no watimudi muno tikazoenda kuchina akarangwaka muno anditi ari kutsvaga excellent medical support from foreign lands anditi asi make
vakuma locals vari kuvaitira chii? Okay, iye anobhuruka nendege indozvikwanisa ere kubhuruka nendege? Zvandikureva kuti handikwanisa kuitika ngaarambwe iko kwacho outside kana munhu akarambwa kuti China rakadira Zimbabwe inorambwa sei? hazviiti ndiro ndoda kuti masaizvi achiitwa makambani anonge ari enyu imi mamupa unge muri kurana imi semwana wevhu muri kunzwa akapiwa machina emasekudhonzekani saka munhu vakamuramba sei kunyika kwake kwohuku iye vachipiwa makambani maindastri vachipiwa land kuti vaite zvavanoda iwe mwana wevhu uchitambura chekuzogara kusouth africa saka toti herelende kuti uvake kumusha kwako haupui saka takuti here senyika tongorama takatodaro hatisi kudaro tikuti anhu etinovhotawo zvakanaka. This is not the beginning of voting, remember. We have been voting. Mukomana wavura ere rimboenda mvillage. They've counted nothing. Rienda mvillage. Ndazviziva but saka vaimboenda mvillage. mistake ichenda kuti zviri zviexpose zviri kuitika ndozvatakachivhota vakawanda pacho opposition party yakahwina kunzwa asi vaikudzokera same people mupower ani mazvona opposition party vakawanda pacho yakatohwina sa 2008 paya yakatohwina cheko chaiko but pane zvakaitika vaivangoita isusu manje kachembere takura takungoti chiro chaitika takuchema vana vedu ava urikuona takuchema vana vedu ava kuti vana vedu ava manje vapinda pataiti vana vakaenda kuzvarirwa kusouth africa kuno vana havazi kuzimbabwe vana vamwe vari kuuk havazi kuzimbabwe kamudza mwana wedhe kupinda kuzimbabwe nezvaanoona zvitogwa pazimbabwe anokati ine handitsikiko dzokera munisiye saka wati ubhikamu kwachildren mangwani mukoma wakapedza chikoro vanzi vaenda kuharare kubasa vanouya negrosari lawai angasingabudi munyika aingoenda mutauni imomo muzimbabwe iko zvina zvichaitiki ndozvodakutambisa tangotaura panintaneti vanhu vakapedza chikoro 06 zvichidzoka havana kunzvya upenyu muzimbabwe zvachose hatitori namba isusu wakadzidza akatodzidza hauna kana chiri digiri rakorongori zitaakadzidza rukanyira magrade 7 $100 imari kunokwanisa 1.5 cash ndoyakubox hakusi kuchinya here kuwakomana kuti mwana ava vave madhokta mangwana toiva minisani mangwana totaenda kuchikoro maticha ndofa kutorikonezwa wesi because ndo vanovhura vana vajaozi $100 akuchinya here 2016 ndemurikota ngandichena ndaihola $72 ona chambaya tinodzidzidza nesimba mangwana mitwa napuresident ndodzidza nesimba ndopasa puresident oita 40 years ari pachigaro nogara rini upuresident wacho remember kana chinzi taane freedom anditika tai independent isusu takaudziwa kuti ane freedom of speech andika takaudziwa kuti ane freedom of speech kuinga kwedu kodavakataura asi tikutaura aiwa tikutaura izvokalaivudaiso ini ndiri munhu anozikamwa ndi public figure ndichipedza ndikunoziva message inbox kwangu kuti takuona mhuri yako iwe ndaona akawanda ini mameseji handinawo nditora futseke tangwati panenyika sati watevera nokuda kutaka back to pombi yadonhakadasakana mari 15 ndiriyo nenyika iripi ndokuloka kana ndikadaro umona tawa ndikutsiretenwa ndozvaanoita ngavatisiye titaure zvichemo zvedu taneta tichikura imi mazvadzimimi tichikura isusuka taingoti 65 kilowatts chayaka lighting ke tasingazuti magisi akunda isu taikunodawo light magisi ototiwaya umona kumatauni kunoenda kwedu wadegarana gweruko taitodiridza kubva kusedari mwiriwo yakaja green yadimwe neimwe mvura iriko iko zvino mutauni makaisa zvibhorani kuzimbabwe every sango rusina unoziva kuti magofu zoraita pamahumbu ovya rave ave matoilet nokuti nokusina mvura remember tikutaura hamuna saka nokusina mvura itaisina sango hati mazviona amagofu sei angove toilet president tinava kuzviona izvi and is doing nothing about it saka todii munonanyanikendechiko ndozandati isu munoona semacivilians atitika zvatakaita handina futi pandiri pana ndine muromo chete ndikataura nemuromo tisina chombo zvinourayisa muna
chero wakati chokadina lese mune futi imi mungadi lese mune futi kujere ndinoskaitwa ndikaipakata pano inzwa ndikaipakata futi pana patika ndikafamba kudanya ngeusiku ndikuvanya panoteketona kuti wakapakata futi avasoderi padhuze aiwa inochiremerera chayo aiwa matikutaura ka ndikataura pana patinouraiswa patikana ndine futi mini tise kuti pakuda futi kuzimbabwe kuda futi animona sandofanira kuti manje mukona zvikuita sekudziri kuzimbabwe manje futi yacho ninguva idelele kuti amuchasvikikosekoko ndo zvandinoti sadiki ndodzoka futi vakondoni violence African Union kunofanira vasina mhosva unonzi anomipana Macron wefrance wakaenda kurussia izvisi kundopomodza nyaya yehondo ida kutomuka izvisi manje manje nditi kuti no mufana kuita hondo tauranai mudini musaita hondo because hondo destructive nopano kuzimbabwe kuti zvinhu zvinake vakataura mona zimbabwe akati muntu une mare kudarika variko handi munoona america kuti ivhotere president inocheka mubhengi kutanga kuti une mare yakawanda kudarika america yese ndiani mopedza vovhotwa ndiye president so zimbabwe iri kuda munhu une mare yake yaguta kurya osvika oti mirai zvamuri kuita izvi ndimuudze zvinoita so hakuna musi vane mari hazviiti corruption muzimbabwe handitika musatamba nekuti wakumana ka ndopedza kuchikoro handiti ndoenda kuuniversity ndopedza ndoita ticha ndoita good profession handitika ndoshanda 30 years ndisinai pamutauro ndoshanda 30 years ndichikundikana itsamwana kuchikoro ndoshanda 30 years ndichitseko chenyika ndiri roja munyika mangu what is that sasa muri mastendi panapa nditi ipo panapa mutori mastendi funzai madam ndevataura kuti mari yataibhadhara ana nyika kamisa ana nyika nditi mutemo chito kusunungura kuti gari tiri free full stop chete kundipa fundo zvivakira kuti ndondovakira waya wachita zvinhu izvozvo vanoziva kuti eben asini kana pachikura mavhotsi emodern world anowandira mumatowns vane information yakakwana mona kwedu kuyagaga marural areas akawandisa information inosvika kumareserve kuyagaga iri insufficient pane information inosvika mumatowns andii saka nokudaro vari kuzama kukata urbanization inokonzera population yemuurban zvokonzera mavhotsi evanhu vakamuka munondinzwa saka vari kuuraya unit yevanhu vari kudivided rule yavari kushandisa muzimbabwe because mukauya mimi muchita toda mabasa vanotora kutengastendi kuzimbabwe iko zvine zvikunongo chingotengesa zvachitsotsi choga choga kunongo chingotengeserwa zvituro zvemastendi zvinotengeserwa vanhu 4-5 necancel city council yacho ndokuita izvozvo vari kuasaenda kuma-agents avanenge ari mabogus agents hakuna chinhu chinobuda chii straight forward zvamataura zvandibata kuti uri mwana wenyika unoita landlord kune imwe nyika munyika yako you cannot be a landlord because ukatenga land ukavaka vanouya chikukanya nemabulldozer kuti wakavakire yavo apadiwi saka ndoindepimu ivhu rangu iri munyika mangu ndikadzikwa ndakashanya hama dzose dzimwe dziri koko kuzanziwa paya kumadziko kwedu kwatakazvarwa ndozva ndakaona poverty level yepoverty inorwadza pamishasa ndakafamba namusha ndakasvika une cooking oil unondinzwa hapana musha ndakasvika une miri mitatu ine shuga hapana musha ndakasvika unonzi une mazenge nedhora rakanaka kuti mune flow zvendoziya munoziva zviya zvichiriko 1-2 kamwana karya pagisinya shuga akamanikwa kachichema right kechipakiswa nezvipunu baba vanobuda kuzvudza mombe vodzoka vodya sadza nemupfuta wasina mafuta vomwa mvura yemufuku saka mudhara imimi mati kubva 2008 kusvika pesapa paivhotiwa nditika kuchivhoterwa opposition pachivhoterwa maybe zanu chiwina mukati is not working saka yamunogaya kuti solution right now ndeipimi solution izeifuti chinja pati chati kuti pfuti kuchinja pati is pointless dzakachinjwa dzikachinjwa haisati yachinjwa look at it now Douglas Mondora vane MDC alliance yatamisa
Tokozani kupe ane MDCT unopanzwa yatangirai nezochamisa une CCC yatangirai. It's already 3 parties from 1 party ndokundidzwa zviri kukonzerwa neruling party rekufanda kuti paite misunderstandings and thereby dividing the votes. Mwana votes ema 3 parties waya deyauya ari imira ne1 party it counts nondidzwa saka kunyika medu chekuti futi dzikavapo tunakutara chokwadi futi dzikavapo kana kuti mamuzi anoti maiko zvichitika Nigeria inonzi chiko iyi sa munoda kuti futi nematerrorist ndo zvinhu zvinobasa ndikuda kuti materrorist ona Boko Haram materrorist akaita Boko Haram aya zvinoshanda zvezve because makambori mane mumberi baba kana muchiri mane mombe kuti mwane chitropa chemombe munouraya imwe mombe chitropa iganda remombe panofana kufiwa kuti nyika inake. Sai mandi kuchigadzira vana Boko Haram mandi kugadzira kurara Boko Haram munotimirira vanotanga kutarisa level yauri uchitaura nditi mwakamboonera kuti ndikataura zvinonzwisika ndisina mari handikonziti munozere zvino chero parufu ukataura zvinonzwisika usina mari ndisina tai handinzwisisi. Makamboonera kuti kuZimbabwe iyo zvinhu zvakatonhora pava nekamendari kuti ticha nyika ari mubhazi yanga ari but mukatarisa nelevel yedegradation yaitika kuZimbabwe nepave neinfrastructure yedu papa, is it not a bad idea kuti munhu moenda kuhondo because it will cause another waste destruction? Ndiani anozoita build back? Already destruction there and everything is going down instead of going up. Look back to the era of the roads and mastructures akapana roads marare muya muchayo vari kuona kutoma just renovations endo pati kutaura tinotadza kurinovheta zvakasiwa na roads ko tikaenda kuhondo tikazvidestroya ndiani anozozvivaka isi tichitadza kutombovaka zvakaitwa vana vanenge vasara pakuringa yaje munoona chi nyange mukakuwa munda menyu mbeu munosiya mbeu yembeu mukakoma chibaga yacho pane chamunosarudza mita mbeu paside for tomorrow anditika ndati mbeu iyo mukazoisimaka it will nourish anditika kana mvura kana under free conditions panoita zvibereko anditi isu chatiri kuti chasara izvizvi kurwa because muZimbabwe chiri kuitika ndekuti unotonga ndokabata futi unotonga chitokabata ticha amabhozi ticha nokunyora ticha wesi wastapa sanopiye kuandigonoyora aindilecture mapurisa aine kuZimbabwe tikukuona zvamukuita akadzikudzika kakaperezeka kanenge chichida kutotonga tikakurura chibhagera unododa kunowirawo asi nyauti wakapfeka uniform yako tine unenge uchitongo saka sisimeli imi muri kuti like so far zvinhu zvamunotarisira kuti Zimbabwe inake panofanira kuitwa sei? isi chikatimutasa tongoti vamunanga gwade mambobvawo pachigara mambosiyira vechidiki vane pfungwa dzichifungomanya vambotsvakirawo zvimwe vechidiki havachine access yekupinda kune dzimwe nyika vari kumhanya nezviriko mazivano vanambotsvaka zviriko mazivano mbomira yagadzi vombomira kuriga vamavhoti apa morega pomboitwa free and fair elections anitika kana wechidiki awina ombopinda mupawa apinda mupawa tombomupawo 5 dzake tomboona kuti zvinoita sei because vane fresh minds anoona hatingina michitokwanana ne60 something years hati mazviona isina afana kuma 40 something anogona kuti glass zvinyuwa zviri fresh andiona ipapo chibache aya madhara vana simuka vachinda kuchina hatika mafana vechidikika vane education vane knowledge vane everything hakwanisi kusimuka because ana mari yacho madhara mari vanayo gava tichipawo mukana vabve mari dzavo vakanyarira in peace vombapawo mukana vechidika saka saka sisimeli muruti pacurrent situation President Mnangagwa avachafanira kutocontesta 2023 election. Ande zvaitogona vakati ngaraitapa respect yose vakati vari vanenge vachigonera kuti mfano wangu ka zvokutinetsana nekuti election is pointless iwe chingoda take over timboonawo icheka tii vane mapurasi kudhara kwedu cheka timbogarawo pasi timboona tona zvinobasivane vatotigonera tivabereka kuti tikwesa kumusana pamarights enyika mutemo unobvumirana it doesn't consider age anditi contestants kana tichikondesa even I'm 90 years anditika as long as chadi majara kana tichida zvido zvevanhu munonzwa here point yangu ndekuti Mnangagwa haana kushata age yake get me right there age yaMnangagwa haana kushata kuti anzi different ari mature yes
ende nekuda kuti ari machua munhu akaita long suffering anozama challenges eupenyu. What is he doing with that knowledge of knowing the challenges of life? Ndona ndiri kuti ndakufira zvamataura kuti kuremekedza ma free and fair elections anditika kuzimbabwe kangoti respecta ma free and fair elections anditika izvo zvo chete zvinotigadzirira nyika because tiri kunetsa azviti kufana nonzi Jambo anta kuPamerica kuti akunge yakubva panapa kuna mutaura achienda kuAmerica kubva kuZimbabwe kudai indegei kuti up and down kudai anenge atopiwa diplomatic passport anenge achikudai up and down achikudai makabhora iwo imirai flasha igold zvanoita zvazvo totira kuswera vharigwe redi tiona musina vharigwe redi flasha imari makandira kakupfeka heti yemapurisa akatora video achipfeka achisaiza heti yemapurisa egovernment akasiiwa but iuyo achamadira jojina mutwa inyika iyoyo isusu anabe nditore zvedu zvemaprofesidaiso tise mangwana mutu wachitira kuti guys yasungwa ichitonywa bheu wopuwa uchingono aaa nechokwadi akachokora ari kujera achirora vamabhizinesi ndinyaya kutotara chokwadi. Those people are agents of darkness. Ma politicians zvavari kune mutemo ma principles e politics ekuti ini kana ndiri MP I'm not allowed to run another business aside. Comfort. Right. Nokudaro vanotora munhu hama dzavo vomutambisa front oita kuti ane mari dzinganje munhu aya hamuna zvamunomuita nyika kumusungisa nyika sei ndizvo ndiri kutaura zvekuitira samoti nyika pamoti pakadaro munhu ndizvo ndiri kutaura kuti pakadaro vangu ati izvi zvasingambodikana ma-election kana kuti zvokuda kurizina nokuatsitsi anditi ipapa pandiziva kuti president inini kwapresident vanondiziva ini ndochokwadi chiripo vanotondiziva zvandoziva andika nokuti mumavasiwa midhia vanenge ariko anomaona tachiko kumene vaitoona kaone ngavaone vana vamenyika yavo yezimbabwe kuti tiri kupi tiri kuafrica sokwa takadai sowo tiri asine dzimba tine kumba vati mugare pasi aiwa tisakatira kuplita kuti vachigare pasi vachingodi vachingoti no vana vavezimbabwe vanyanya kutambura osaka vakaita step down vakaita step down vobva vachoose another younger candidate ke ari mu40 years nachamisa akamirirawo zare hazvibetseri nokuti vanokontrola munhu wavo vanenge vaisa vakaisa munhu wavo tinoziva kuti nokuti vakuru vedu vekuzanupf vanokontrola vanenge vachina power pamunini regai ndikudzeni chinonzi power regai ndikutani chinonzi power kana waravira power kusiya wega kunonetsa zvakaitwa naMandela chite zvazvo ari muri kunzwa imimi right now tikuitai CEO mainini makunyasozwa kuinjoya kwerandi makunyasozva kuti muchibvai munorambira kweinu moita matips ese power chinhu chinonetsa kuti munhu angosiya asarende ega just like that chikodzero chii gritisho right ngandikudzeni vana vezanupf chavanonyanya kurambira muchigaro zvakanyanyisa inyaya yekuzama kuprotecta zvinhu zvavakalota from 1980 vanhu vaya mukatarisa vane mafarms vane mabusiness vanozva pakapinda mona audit yakaita post mugabeni ira yayaka yekuti vakati we want to get rid of criminals arani mugabandinika how many are in prison now regarding that issue no one saka zvavari kuita izvo vezanupf vari kuzama kuti pakapinda munhu new leader wezanupf nyange dai ari mukuru anenge achiprotecta zvinhu zvezanupf zvavakanaka nekuti pakapinda opposition party ndiri kutaura kuti hazvishande inopinda nenyuu curriculum kureva kuti hazvishande kuti vatisire ngatisire umwe weopposition party unoziva right patiri right now baminika patasvika bamini right now tiri kutosvika pakutoti right now kana vakati alright kana taburuka tikaita step down ka motipa amnesty zvatakabvisa zvamuchafainda out tiregerere aiwa we are willing kuwasiya kuti vangosiya vangobva chete vakati takaduta hapana kuvhurira mota zvamuchafainda out takusiya andika kuti arane sisiwa zvatichasiya zvamuchabata motisiya kunoa zvejeri kuti we are willing kuvaregera woita tinaingasekutanga kujeri asi chatudacho tikaita step down ndakakufunga kumusika muzvachizi ndakafunga kuti africa is a whole nation nyika africa is a rich zvinoziva izvo africa is rich saka vataifanira kuita vaifanira kuva neindependent international election committee ona zeki it's a local thing muno munechi aisi ndiye muno South Africa independent election commission muno muyaya ndiye South Africa
zeko kode muZimbabwe nditika no African Union ngava ereze amount unopanza wofuma organization ye-election isiri based munyika iri iyoyo foreign based iri mobile unondizwa like muna India zvakasatira ndikushanda muSouth Africa noSouth Africa ngavasage America Dubai mapots wo creator that sphere ye-election yakazvimira iri independent isinga manipulate kana kukanzi kune ma-election kuZimbabwe that election organization yokubva kuZimbabwe yondorana ma-election inondizwa we are reaching enough to support that zvoitika izvozvo that way pane free and fair election just that pasina izvozvo muAfrica as a whole just because of greediness atizombofa takaona chinonzi free and fair election saka munonzani mudare munotonjonoko bozi vanhu vanonakidzwa nemi zvisikaiti munonzani azinozvinitoni okay vanzi makauya rini muSouth Africa uye munoenda nezvei muSouth Africa ndakauya 2007 ndikapedza mwedzi ndichitambudzika ndisakakurosa come 08 January I crossed to the other side of Limpopo in South Africa kukurosa zvemusango ndakagara musango muchidyei ndandisingachishii truly speaking yes true chisi munhu afi nenzara chinouraya munhu imvura I'm telling you the truth because ndava mutriangle kuchiredzi ndikabva muchiredzi musi wa7 December 2007 from that 7th to 25 of December andosangana nesadza ndaidya gunya 1 per day skini remunhu ndasikaziti zvinoita nyoka ziyakugura ziyazve ndozvita munhu unochena ugopera miri wako wese asi kana uchiona mvura haufi ndakasimuka kuchitema yakakwana no passport ndakauya kuSouth Africa alone noti kuti ndikinda kuna mukomana unapitika alone saka tisarivandichandakaita ndichiburuka BNC mubed bridge umo haijekwa nevana cross border mari yasoso ndandakabata 65 rand by that time yanga iri mari yakatowanda but was not enough again munopaona tabhadhara mari ma40 rand yekuvambutswa takandounganidza padubai taunganidzwa pai pemanje vakasagende platrad tuye tikutore tindofambisai vakadii ndizvakakonzera ndidii ndigare musango nesitodya tikamuka mumusitiona munhu akangofa tisingatozitaibvakunopanzi tichitaita advantage yekutoti kana tikazva kuti kwakati kune vanhu vari mumuzire mugomo tondovatyakosozinoti kunamata izvo kutoshaya pokuinda kunditika but truly speaking mwari ariko because nguva isi yazvaitika ndaita kutorota hope nyange musana ndakavambuka ndakazorota hope kuti mangwana chimuka uyeni munopaona ndizvambuka nda kuSouth Africa ndakafamba nditsoka kubva kuLimpopo vanhu ndakafamba navo vaziva nzira vakasunga mumesina following day